nhau yekuvakiwa kwemavillas aiwa yemaguest masadc head of states vari kuuya munyika yezimbabwe kwashoka vanhu noda kuti vanhu vakutoona kuti ZANU-PF zvaitoo nepotential yekutoita zvinhu zvikatokura, zvinhu zvitori great muri zimbabwe. Kunyange vanhu vekuzambia vana Joseph Kalimbwe maactivist vaya vakakomenda asati apinda mashoko yachitaura nodobva usubscribe like utana on the bell icon. Tinda paendo pakanyora chiti building villas to welcome SADC guests is absurd. It's dangerously naive to impress outsiders to things your own citizens don't enjoy. It's like telling your kids to clean the house because relatives are coming. This is the most politically stupid thing I have read today. Ano reply kupotsa kaposona Nick Mangwana yatakambotora muzara nezuro yemavillas akavakiwa those 12 villas. So apana patukuona vagere muZimbabwe watoona kuti aiwa nyika yeZimbabwe kana government yaID Mnangagwa itoita these great things, which means ameno chichiri kutarisa nyika yeZimbabwe kubudirira, noti kana tiona kana chikwanisa kuvaka mavillas akanaka kudai so, but tiona kuti kuhealthcare healthcare systems vaita muzvipatara vanhu vari kusakamba, vanhu havana medicine, vanhu havana equipment, nyangwe mamaterial kana mamachines ari advanced. Toona kuti ZANU-PF ine potential yekuzviita zvinhu zvakanaka kudai so zvairi kuitira kune SADC, but nyika yeZimbabwe kana wagara haisi kuzviita. Tinoudze mafungiro enyu kuti munoti kudii papa tonyatsa kuona kuti aiwa ZANU-PF zvayo kutoita zvinhu zvakatokura inokwanisa, but ameno chii chinombozomboitadzisa kuti vakwanise kuita those great things vagara munyika yeZimbabwe. Tudze mafungiro enyu pine comment section medu, saona subscribe kulike, chinotina on the bell icon.